testimony time is blessing time. My sister, tinogamuchira City Life Ministries. Ungataurawo here zita renyu nekwa mamba. Ndinonzi Edith Mubvumbi ndabva kuBelvedere. All right, hanzvadzi. Ungataurawo here testimony yenyu yakamira sei? Testimony yangu yakamira yakadai. Ndakatanga kuya pana apa last week but one. Ndanga ndine problem ema spiritual husband. Uye ndairota ndichidyiswa uye kurota vanhu vakafa kare kare. Saka ndakangoya pana apa ndine kutenda ndakangoonawo prophet pa TV. Rimwe zuva ndakatogara. Mbandangonzwa mwoyo wangu kuti hai ndoda kuenda kuchechi kundine kuchechi kwandaisimboendawo. But Sunday iyo ndakatarega ndiende kuchechi kunimbonoona kuti zvakamira sei. Nokuti ndandaa netime yakareba ndichifambawo kumachechi kumadzibaba but hapana kana solution yandaimbowana. Saka ndauya pana apa ndakauya ndichitsvaga svika ndapawana. Ndakasvika padoo svikanzi makamboya pana apa ndikati handisati. Svikanzi unofanira kutenga prayer request kuti munhu wamwari vakwanise kunamatira. Papo ndakandisina kana mari ndanongori nedollar 50 cents kuuya 50 cents kudzokera. Asi ndakapinda muno ndine kutenda ndikati mwari nhasi zuva rangu ndoda kubva pana apa ndadzikinurwa. Ndofunga prophet vachinamata vakapinda mukati vachinamatira vana vana kana mbondiguma. Asi ndofunga ndaka handitombozive ndakazongoerekana ndakuno kumberi ndichitorutsa ndofunga dumbu rangu iye zvino zviraa dumbu rinomao renge rakatokura zvekutange munhu angane pamuviri saka ndadaro next last week ndakabva ndadzokera kumba ndibva ndatoudza musikano pamba togara ndikataka iwe ndofunga ini zvangu zvaita dumbu rangu ka ndakutonzwa riri dumbu rinomao ndobva ndadzoka last week mandasvika mandatenga prayer request yangu tanhasi ndautombonamatirwa ndibva ndauya ndofunga last week but one yacho ndakaona vanhu vachiita kumhanyidzana vaida kuya kuzobata line saka last week ndakabva ndamhanyawo neniyo bva ndaimba ndanotanga ndakaita ndakabata nzvimbo kumberi mberuko munhu wamwari bva ndasvika vatime yangu bva ndanamatirwa kunga vachingondinamatira vakandinamatira dumbu ndobva vatonditi zvoni inotenga Rose of Sharon kata izvozvi zvandina kana mari maybe kandatozowana mari ndopanjeta semachatenga Rose of Sharon tikada kungotenda mwari kuti ndichidzokera kumba ndakunogeza ndakangonzwa something chakabuda nekunhengo kwangu ndikatoona dumbu rangu ratodzikira kutodzika chaiko chaiko ndikabva ndazova kuti zvangu zvaiita kubva ipapo handicharoti ndichisangana nevarume handicharoti ndichidyiswa handicharoti kana vakafa tikada kungotenda mwari naizvozvo kuti hawaini ndakadzikinurwa. Aiwa hanzvadzi tinokutendai netestimony yenyu. May God bless you. Let's put our hands together for Jesus.